Hello guys, welcome back to my channel. Bringing you another video. This is your boy Mr. Nose. So can I first time I go here panel, please subscribe, like, comment, share. So enjoy the video. May God bless you. Peace. Mari ya muri kufunga hapa mamilioni mangana akawanda makaenderei kuJere chicha kaitika kuti muende kuJere nyaya yakaita kuti ndi kuJere ndaigara South Africa ndobva ndasangana nomwe akomana 2 mazimbabwenzi vatatanga kutamba tesi saka ndakazongobvumawo kuforirwawo ndobva tatanga kuita zvekurobha vanhu saka takazoenda parimwe purazi vatanoroba murungu Mari tamurobha Mari ndobva taicherera muGame park. After ipapo vatabatwa vataiswa muJere. Inini ndakazopuwa makore akasiyana neava boys avo vakabaya munhu nebanga bhafa. Saka inini ndinakatanga kubuda. Ndakabuda naJanuary gore nei. Saka nyaya ndanyanyofambira ndeyekuti ndakuziva boys panhu pacho patakaisa maranje apaziva ndakasvika ndikatoishava. Television. Makatombodzoka iri pa position. Ndakasvika miti iri papo yakura sezvo tatakapuwa makore akawanda muJere. Todi nawo. Todi nawo. Mati todi tenzwa wawo. Sezvo wakanga wakapika zvawo Mari takutoida. Baba maita basa nemukana wamandipa kuti nditaure. Hanzvadzi yangu iyi yakaparamura zvayakaparamura akaenda kuJere akanopika. Saka isita kuda kungoti mumubatsirewo mumuudze pane mari yake. Kana wana mari yake mumuudza kuti oita sei nemari yake nokuti vamwe vake vari mukati. Mubatsirei munhu waMwari. Maita basa prophet. Inangu handifungi kuti anofanirwa kupuwa mari yake. Why ndiri kudaro musati he is also an example pakuti ataura pane vanhu jekerere kudai vanhu vari kutodzidzawo kubva kwaari. Mumwe munhu achaenda futi achanorobha mumwe achanorobha munhu ari kuzvishandira to earn that money achiti ndichanopika ndigodzokerera mari ndichanoicherera ndigodzokera futi. It doesn't set a good example. So I think ngambotanga dai mangomublessa kuti mari yacho akwanise kuishandira and earn it kwete kunotora mari yaakamboba. Maita basa nemukana. Inini ndiri kuti aiwa afane kupiwa mari because it's injustice kune murungu uyu akarobwa. Chokwadi ndechekuti akapara mhosva hairove aiwa pari kuda kuitwa kugadzirisa nyaya hapana mari yaanofanira kuwana although akapika hapana mari yaari kufanira kuwana because murungu akarobwa uyu. Maita basa prophet nemukana. Inda ndichifunga kuti dai zvaibvira vaienda mari yonotorwa nekuti imari ka haingangotsakatikiri pasi yatorwa kudaro oenda kuvarungu kana achinotora mapurisa voenda kumurungu onokumbira ruregerero osarenda mari kumuridzi wayo. Maita yenyu nemukana wamandipa prophet. Inini hangu mafungiro angu ndinoti munhu Satani haana chemahara. Kupika vakapika kurakidza kuti vakakanganisa asi mari munhu akabirwa wanga akashandawo mari iyi ngavangodzorera mari kuitira kuti ruzhinji rizive kuti kuna Mwari kudenga hapana chemahara ende hapana chinongoenda chakadaro. Vanhu ngavangoziva kuti ukafamba nzira dzakanaka zvinokuitira zvakanaka, ukafamba nzira dzakashata unongofawo nekunzira dzakashata, so that tikure nevana vedu vakure vachiziva zvakanaka kungoita chinhu chakanaka kwakanaka. Vakapika vakakanganisa asi muridzi wemari ngaadzorerwe mari yake. Pingozvifungoti uriwe washanda mari yako yongobiwa nemunhu onopika Jere wodzoka wotora. Even vari muJere vachakutarisirawo kuti usazoiwana. Saka ngaingodzokera kuthe rightful person kuitira kuti tirarame zvakanaka tese tigopota tichitya zvinhu zvevanhu. Inini my thinking is budhi zvavanochaita nemari ndikukumbira kuti profeti wavabatsire kuti mari iloketwe. Zvavachaitawo nemari yavo inini handina advice yandikuona kuvapa kuti kana mari yawanikwa vanoita sei, but chatiri kuda ndechekuti mari idzoke munyika, isecurate, icurrency
it's a state currency inofanira kudzoka ichicirculata. Saka zvekuti vachaitei nayo hawo inini handikwanisi kuvadhisaidhira whether vachadzosera kumuridzi whether ndiwo vachadhisaidha kuishandisa, but what we want is for the currency to come back in circulation. Right, thank you, man of God. Inini profession yangu ndiri accountant.